What I plus what I want. There are little one Kana wala ini ushapura nyambane uzana. Komre ndicho upige nyumba na ngoi. Mandi zona komre. Sikangamike. Ayo muchandi zwa. Sele buka pesa. Wewe bebe bebe. Ukamukona naye anokunyora zina basi. Vanokupenda. Sadero. Vanokudeva jecha. Vanhu vanokona ngechikoro. Vanotaka kuona ngechikoro. Yeah, heavy, but heavy. Vanhu vari kumbotama pictures, guys. There's not much action mukati murungoridzwa radio. People are taking pictures, as you can see. People are taking pictures here. You can direct me kwamuda kuti ndiende kwachona then. Just let me know. For now, people are taking my pictures and I'm Koma Noxy, as you can see. Zakoma dai hangu ndangoimba kawani. Dai ndakangoimba kawani, so ndikuti sei zvitwa mukoma Noxy. Tifa. Alright, mira angondiraka wani nini wachona. Alright, bola nchita zamuru kitu. Anenga live muno. Ari live. Iri live ndo ndafambira zveka. Jora yako big hecho ndiye. Ayo ndiri pa live. Kana ndiri zvekudhayira anditi musikanzwa. But kana muri kutembe yangu mbenge ndokupedzera. Andira after family. Embo ino picture naye mozo wacho naye. Ndiri picture naye. Na mozo ndibambo kawa. Ndi bambo. Muri bambo. Ayo ndakarolo ngezi. Wow. Ndiri hangu na mozo iwa. Vari mukati. Vanhu vari kutsamwa nyaya yekuti ndiri kufambisa kamera bolata. Rega ndikupinzai mukati basi. You know what? Zvakangooma. Iwewe vanhu vakufarira. Wakachena.
Let me tell you, mukadzi wekuZimbabwe anodada neza. Uya musasa nenyota makumbari mvura. Pinda. One and only man who can satisfy you as far as cash is concerned. Once in a life, the fortune looks at a man's once in life. Ande. You will have lost the good thing. Yakarura masomuka akaurura ramesa ushala ino. Love chete excuses all that. Pane mwasemolo usiku. Shali resepa pauro kulamba tino kuna masesi. And as you can see, there's no much action. Hey, Zuba.